Pamsuri mam. Pamsuri wa kuridari. Pamsuri ana baba, pamsuri ana mama. Rudi wechikutu. Arudana ane mukadzi wavo. Ngapedze nguva yekutaura zvakawanda. Watapedza. Todzokera kune wachikutu. Pamusoro ukangoti arikudana nemudzimai wangu hauna kutaura wamubata here wakaita sei chii chakaitika Ndachazomirira kuti pamunozondibvunza Wataura. kuti ndizodana nemukadzi wangu. Ndakaudzwa neshamwari yangu yabuda panze apa. Aindiudza kudaro ndakabva ndanobvunza mukadzi wangu kumba. Akamboramba pakutanga. Kabude panze. Pakutanga akamboramba nyaya pandaimubvunza. Ndichibva pandaitaura neshamwari yangu ndairekodha pafoni yangu inini. Ndichibva ndazomuplayera pafoni yangu kuti zvaunzwa zvanga zvitaurwa nezvokunyeba here. Obva azobvuma kuti aiwa chokwadi zvakaitika. Ndokubvuma kwaakaita saka takambogara dare kupurazi kwatinogara. Tida kuedza kuenzaniswa. Saka takatadza kunzwisisana ndopandakazoti ndiende kuna mama. Wakatogara nachikutu. Wachikutu. Achikutu ndauti mungondipindurawo madzimai hongu kana kuti kwete. Muri kudana here nomukadzi uyo mukomana. Pamusoro idai, pamusoro imamo, pamusoro vanogona hatisi kudana nawo pazvinhu. Ndabvunza ndati hongu kana kwete. Unondiudzai hongu kana kwete tipinda munhu kwete. Chititsara Ampindure kuti handisi kudana nawo pazvinhu. Yes. Pari zvino hamusi kudanana nawo asi kudhara. Chititsanangurira itinzwa chikutu. Ndingati tiri pandakasvika kurafu ndisvika papurazi. Pandakasvika inini papurazi pandakasvika igurafu ndakamutumana nei ndiri munhu wani papurazi. Ndakaona amai apo ndobva ndaiwira neshamwari yangu iyo inova witness ndakaiwebhidi yangu ndobva ndamubvunzawo amai vakamira sei apo ava handisanaura kuti havana vasiyana nechi ndokubva ndatovabvunzawo amai avo sekuti atakushanda tese ndokubva ndatovabvunzawo amai zvakamira sei ndobva tonzanaura kuti inaye mwananyumba takaita sei takasiyana ndokudana kwatakaita panguva iyo. pamakavabvunza vakakuratidzaiwo wavaimhurana navo wacho Asi munharaunda vakaratidza hatisi kugara tese. Ndaida kubvunza iwe ndiwakonza adzimai ava vakuti havana munhu ko kuti ava vazosvika kuzodanira kuti vazosvika kuzove mukadzi uyu zvakafamba sei pa iwe vari iwe musikana wako iwe. Ndombokumbira Richard. Pane motikari iri panda achiti Nissan March yakavharira dzimwe motikari endaimuna ibhisi. Wanzwa mubvunzo wangu ndakubvunza. Iwe uri kudanana naigirlfriend yako uri kudanana. Ko ava vakazota sei kuti vazove mukadzi wavo ava. Iwe vari girlfriend yako chii chakaitika. Iwe ndiwatanga kai. Ndozvakatsanangura zveshe kuti pakutanga kuti vanga ndimova handiti zvike mumova vanoti vanga vakasiyana vanoti vanga vakasiyana Asi pakatanga kumubvunza vanamubata. aiwa ndosandapindura ndaida kutsanangura zvakaitika pandapikisana
pandati kwete Wataura kuti pane zvinhu makambodana makadanana kwenguva yakareba zvakadii? Pakudanana kwamakanga muchiita makanga muchigara mese here uye asiri kune mukadzi kana kuti zvaingozvinoenda zvinonomono nharaunda kwavo? ndizvozvo chaizvo taingoona aigara kuti mukadzi pane pakupaika pasiri pevanhu handisikazindopawe Saka iwewe wakazozviziva sei? Wakazozviziva rini kuti mukadzi wava? iye mukadzi ndenyausiku akanditaurira Akazokutaurira kuti uyu ndiye murume wangu. Asi kugara kwisuku makatedza kupaono pakutaurana kwataitoita zvishoko patakananira iye ndiakanditsanangura munogona nzvimbo dzamunogara dzakareba sei? Muri pamwe chete panzvimbo 1. Saka panzvimbo 1 makomboni chikwati chaizvo manyanya kudanana nemukadzi kuti atadza kuziva kuti uyu ndiye murume wacho. ndosaka ndati akatonditsanangura akati takasiyana. Aikuparika here mukadzi achinorora kunouya achida kwaurifika? Kwete. Maita sei? Aisitaitongosunga ndaitomufondera. Waimona achibva kumba kwani kwaaibva nokuti waita waigara naye iwewe. Waigara naye aibva mumamana achiuya kwauri aibva mumamana. Mumba zvandisi kuti ndiani. Unofanira kuiziva kwauya nomutaimira maniwe. Iwe taurira dani ndochokwadi iwe. Ndotara chokwadi. Iwe wazoziva manje kuti mukadzi womunhu wazoziva sei? Parizvo nenyaya yemukadzi womunhu. Izvo zvinodari munhu ndobva uzoziva manje kuti mukadzi womunhu. Notenda. asi ndambonzwa muchitaura dare rino muchitisvo akazokuudzai kuti uyu ndiye murume wacho. Mungaudze dare rere kuti akuudzirai murume here mukadzi? Yes, chete kudzoka nendo yakati kuti utsei kutaura. Aiwa anobungudzira munhu. Akakuudzirai ku? Tichitoriko kupurasi. Saka makazviziva kuti mukadzi womunhu muchiudzai? Ya ndo pakati ndakudzokera nemunhu. Izwa zvinoitika nawo hatidi kukumanikidza yapi usati wataura apa wachinjinurawo apa uri kureva here kuti nhau iyi waitaura iwe manje manje uchiti waizira pasi waakuti kupotsa kutaura ndakaudzwa nemukadzi kuti tine murume wangu saka kupotsa kutaura izwa kana iri nyaya yapinda panyaya usatitenderedze dai hatiti mukadzi wouyu ndiye auri kudana naye ndizve Aiwa ndisura. ndiye uite simbi Ndiyo wadanana naye? Saka pawadanana naye nomukadzi womunhu nyaya yacho iyoyo pawaidya pai ndopapfuka. Papfuka nhasi. Mira mchana. Woti kuti right umira iti witness yogara pakati pevanhu vaviri auriziva ndoti Alright, usati wapindura kupinda mubvunzo wako ndinoda kuzitana. Albert Kolowan. pakati pevanhu vaviri apa unoziva ndoti Ndoziva vese. unovaziva sana. Uyu ndimaneja wangu. Uyu tinogara semberi mukomba. pindawo Nyaya yakupa yekuti mugare ipapo pamakagara unoiziva? Ndeye Ndeyamaneja vachitora mukadzi wanoni. zvakaitika zvaizvi. Turikunana muchando May, starting from May. Mukari munotondora tondora. Hatidi kuti mureverere maneja. Hatidi kuti muvarerere kuti havana kupara mhosva. Ivo vakapara mhosva. Hazvitika? Tsanangudzirai mudare rineri kuti mazira amunoita matorerwo emadzimai eavo namaneja akamira sei? Mazivira ndinoita kuti ava ndimaneja
farm manager ndini farm foreman. Saka ava mudzimai wavo vanouya kubasa. Saka taigireda seat. Ava vanobva vataura nemukadzi wavo. Ini vakangozondituma kuti chipiwa namba nemukadzi wavo. Vapiwa namba nobva vazotaurirana vega. Inini kuzoziva kuti asini maiziva zvenyu kuti mukadzi wamungonzi namanager vakupei mupiwe namba muzovapa kanga ari mukadzi womunhu maizviziva? Taizviziva kuti mukadzi womunhu. Endaimbe vataurirana vakatenderana zvavakatenderana. Ini ndakazoziva ndakutumwa nemari ndichindovapa mari. Pane pandakapiwa $2 uyo anga asingachaendi kubasa. Saka ndainzi avaitoti ndanopa mukadzi wangu bamunina vasi kushanda wadapiwa $2 vadapiwa $3. Then mukadzi wavo pane paakambozoda mari $10. Saka isi kubasa kwedu taikuitisa mari obva manager vatichi ipawo mukadzi wangu $10. aipa ndiani? Ndini ndaiva muoffice at that time. Saka mari dzese dzinzimaipa ndindaipa dzaibva kuku dzichiuya kwandiri. Ini ndindaitozondosvitsa kumukadzi womunhu. Pabasa ndainzi lese kupa mameters ekusakura. Ndainzi pa mukadzi wangu mameters mashoma. Light duty. Lese tupa ma 30 meters. Iye ndaigona mpaka na 50 or 20 meters. Baba munini vaipo baba vangu vaipo uyo aishanda different company. But iri musame area yamo. Then pakumba basa ndainzi mupe kwakawanda kokuti kana ndava kuzotenderera neDubai. Yes, yataura zvese. Pane shoko rabuda kubva kuna manager richiti ivo vakamubvunza kuti mukadzi uyu ane murume here, ivo ukapa reference kuti haana. At that time vanga vaneka kunetsana nemurume wavo but hapana kupfuura wiki. Indikadzoka kwaari ndikati murume wacho adzoka kanzi ndopa zvinotoita manje azvichatoti hazvizikani because mafira ndekubasa anenge aitirwa kubasa. Ini ndakubvunza zvekare kuti ivo unoratidza kuti munhu asina kunyatsira zvakanaka. Mati? Iwewe uri kuratidza kuti munhu asina kunyatsira zvakanaka. Nokuti chokwadi waizviziva kuti mukadzi uyu ari murume. Like iwe waipiwa mari nemumwe murume uchinzi enda kunopa kune munhu wakunyatsoziva kuti ane mukadzi wake. Uchitadza futi kutaura uyu shamwari hongu mari ukuipa zvavo. Asi munhu yanechi ane mukadzi. Saka ndikutora sekunge unhu wakatopesvera pakatapa. Handina kupesvera but ndiri kuti pakutanga pavainetsana. Ainetsana ani nani? Umwe nemudzimai wake vakamboita wakauya ukapindwa nyaya yekudzina kwavo. Uyo aitogara wakauya ukapirwa here kamanatsana avaita mufama vavo. handina kupiwa. Saka sei waikonkluda kuti zvinhu vangakunetsana iwo usina kuzvipira? Zvaitongooneka kuti uyo aigara kwake uyo achigara kwake. Saka kune divorce, kune separation. Wakambozvinzwa? Separation hazviri kuti mharambana. Pane zvinenge zvichinetsa panguva iyo. Uyo umbogara, uyo umbogara. Vachigadzisa nyaya dzavo. Havana kuzvara. Wakaita tsvagurudzo here kuti uone kuti zvo iseparation here kana kuti divorce? Tsvagurudzo handina kutaura. Saka iwe kuona kunyange zvako wauya uri tsvagurudzo asi iwewe une zvawakakonzeresa panyaya pavarume vaviri vese hapana wawakagonera sekuona kuti adine pamusoro izva ndoda kuti ndichibvunza iwewe wataura iwewe ukati wakazoudzwa neuyuzvi iwe chii chakazoita kuti udze munhu kuti mukadzi wako ari munhu akanga warwadziwa nenga kuti uzosvika pakutaurira chimbotitaura tizwa nokuti ndiwo rudzi wakazoudza.
infact ndakada kutomuudza zvichangoitika, then ndakambotomufonera ndikatoti handina nyaya ndoda kutaura, but handina kuzokwanisa kuitaura because ndanda kundotyirawo basa rangu kuti roguna. Saka nhasi hausi kutyira. Aiwa, ndakato handina position nekutaura iyo pandakatoita. Aiwa. Ndosaka wakuderera manje manager kuti vachipinda mumhosva yokuti hausisiri foromani. Ai, pandakataura ndandiri foromani. Ndiri kuti turu nekutaura ikoko. Ukatimoto. Ukatimoto ndiri kuita general. Wauita general. Ukatimoto kana manager. Bhozi yakasvika kumurungu nyaya yacho. Saka handizwa ndi manager akanditi mota here kana kuti murungu. Mukapi hapana atikunya kutoka. Kurebesa. Gaya bisa rumahnya. Beo sekarang. Samana. Nyamneza. Amai. Ada orang yang menolak sekolah. Sudah isso. Menolak sekolah sana. Aiwa, simu zaidi ndio vanhu wadari vanzwe nawe express. Na muri pamurongoi kwete muchiri musikana Vati Makanisa ndani. Makanisa ni mabandara makanisa ni baba. mangamanitsana mungu yakadini sasa mungu yakapenda basi Ngeke mwedzi mingaki? Two months. Masiyana. Nani? Mama siyana here kana kuti makanga mapata mushe. Zvanga wabuda. Vatezvara baba venyu vaizviziva kuti murume nyabuda. Baba pamaigara papa sekuru wenyimi pamba pati muridzo wapo ipeyo saka ini ndima muchigara ipapo nomurume wenyu ndokubva manetsana murume ndokupa murume mane 2 months masiyana 2 months masiyana manetsana nomurume wenyu ndopamakadana nevanhu ndikuona makazvitakura mai Yeah, yes, yeah. pamiri ndepani Vapi. sei mada vakatisiya mapirisi munovaziva here munovaziva mushuti baba munovaziva Makarara nawo. aiwa makarara navo here pindurai bvunzo muna munyaro mudani Yes, mno munyago taure. makarara navo kumunda makarara navo kwagweshi kangani kuchienda kwagweshi
katu kokumunhu zvataurwa musingashande here papurazi imi ipimi hatiti maipuwa mugwazi wakarerwa maishanda zvakaita muchiombeserwa namaneja iyari anodonani maishanda zvakafanana ko pataurika nyaya yemari yamaipiwa makapuwa mari kwete pamakasiyana dati makapuwa mari ndobvokazoya mari saka inimi zvamakadanana nababa makapuwa $2 yanga iri kuti mararamese here kana kuti yanga iri $2 yekuti maamurimoyi ada kuroora waikudi zvekufara baba ari murikadzi era baba munomukadzi nemhuri iri kumhuri purazi mwaenda here muda baba baba kana mava kufadzwa regai kushungurudza vanhu kana mava kufadzwa regai kushungurudza vanhu makana kwafadzwa namwari makaiti pamaneja haisizvo zvinokuita kuti muve zvinokupai kuti mutira akuchiti vese vanhu muzvogona kuvakonza baba mazvinzwa kumusha ndokumaneja tiri kudara kumasvingo kupi kwacho kumasvingo kwagutu kumasvingo kuzaka vanotema nedemo nesanu so kumasvingo vanotema nedemo nesanu muzive aiwa ndosvika kumasvingo vese vanoziva kuti saka baba nyaya iripo ndeko makadanana nemukadzi womunhu mukunyazo zvokusiyana kwava hazvidini makanotora mukadzi womunhu uyu murume akupinzai munhau ndiye murume abva apa akakuudzai kuti ava vanhu vanenge vari kunetsana imama kabira iwo aita kuti akadarowo kwamuri anopromota uyu ndiye akupinzai munyato ende ataura zvakare apa achitaura kuti ibimi makati ayo murume wacho zvavanenge vaavese ndo zvakatonaka zvaraiko taakufanira kupota tichisangana kuseri kwegomo minda iyei kuseri kwemakomo aiwaka nhau iripo zvamakatoita izvozvo makarara nomukadzi womunhu ipo pamakarara naye ipapo kwagweshe ndewe munhu uyu haana pakarambana ira makapanana shereni kuti hamuchatana havana kupanana shereni kuti havachatana rihwa rake rakatoteya izvozvi kuti regai titesatadai kuti atei pamwe pane zvaakanga achiona gwa rarova nhasi rarova baba muri kunzwa ndo mhosva iripo hatiri kuzotendereza mhosva iripo ndekuti mukadzi ndewo munhu murume wake ndo ndiye akuti dare kuti kwadara nemukadzi wako ndo mhosva yamabvuma kuti ndakamba izvozvo ndiye murume wacho munhu akonzeresa ndiye uyoyo wamazodhimota vatiti ndiwo maituma futi muchiita twese twese anga ari right ii muchiita ari kuti organize anga ari kupinza munyatwa zvino nhasi marovera mhosva munai baba baba vane mhosva yavakapara pamusoro pemukadzi ndichitadzira kwavakaita indurira mombe 3 kuda mombe 3 ate zvaro vari pane wakaroorera hauna kuroora wakanobvisa chii saka uda kuti chikomba ichi chinokuroorera zvinenge zviri mutsika zvavo kushaikwa kwemariwo saka uda kuti dare ritu ava kanga vabvisa mombe 3 dziende kwati zva nama
mombe dzakabviswa idzi ndedzani? Ndedzenyu? Ndedzani? Tiudzei kati vambonzwa nyaya dzitaurwa dzavakadzi munoti ndedzangu dzaunzwa nei? Tiudzei vangada kuziva kuti mombe ndedzani. Saka dzinofanira kuenda kupi? Munofanira kuziva kandi musura mberi kandi Timi ndikuda makabikira rudo. Right. Nhau kana yaparwa saizvozvi yaparwa. Dare rino hapana chinhu chinoita kuti dzimba dziparare. Inyaya yekuti gumbomba gumbopanza. Munoziva? Mukadzi akabuda anorangwa achidzokera kumusha kwake. Atiti ndo mhosva hombe stereki. Atiti zvino tiri kutaura zvangu kuti mujeda, but nyaya iripo ndeyekuti wewe murume uyu ndiye anga achidanana nemukadzi wako. Zvino iwe wati unoda mombe 3. Dare rino rinodzorera pasi kuti kwete, anofanira kukupa mombe 2 kana kuti $750. That's $700. Anofanira kukupa yezvaakaita. Wazvinzwa? Garamusha shamari. Nyaya yenyu yapera.